Saka vanhu vakafunga kuti kunyepa, vakafunga kuti pamwe vasungwa vavigwa mudzimba imwe vanhu ndobva vatanga kupfurura dzimba sofo vachipinda mudzimba vachitsvaga vachisecha. Vasungwa kwanga kusina ikoko. Saka zvainzi vasungwa vadzokera kupi pachisango icho chiyacha ndoma vadzokera pakadhemu muchisango. Saka vanhu vakabva vasimuka masapoti ndobva vanosvika paya haanga bvarurwa musariri nenyere zvekuti haakupona pabasa raingoti pakatsva sango. Elias Chauke ave muti, ari muti imomo akadzika akazviparanga nemadota zvekuti wanga usikachamuoni kuti munhu. Ndobva anokwira ndobva abata muti kudai. Usiku ndiko kwanga kunoedza here. Vakabva yafoni zvikanzi pane mubhanditi aonekwa asina sheti, ane pfuti, akapfeka shoti chete, achikrosa Actuous Road achipinda kuenda kuCleveland. Regai ndikutaurire, Chidhuma achiiskepa, Masendeke achibatwa. Kwakabatirwa Masendeke kupfuura kuna Chipunga Beira, kuna Chipunga Beira. The Voice Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Makadi muri yeZimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano pa The Spanner Podcast Show apo pandinokuinzirai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika makona mana ese enyika. Kuenderera mberi kwatiri kuita nenyaya yana Chidhumo naMasendeke mbavha dzakanetsa kuma 1995, 96, 97 ikoko. Vakomana vanonzi vakatombobatwa vakatiza kuChikurubi, vakabatwa vakatiza kuJerry Rainzi kumuti murefu kuna Namasvingo kwaminoti iri nechepapi chaipo asi kuarea yekuna Masvingo ndokwa vakatiza ikoko ndokubva vazobatwa vakaendeswa kuChikurubi. Kuchikurubi ndokwa vakazochengetwa kusvika vazourayiwa asi vakambototiza futi kuChikurubi ikoko. Saka paepisode 2 takagumira vakomana vatsikana mumashoudha vakabuda nepahwindo ranga rapwanywa nemumwe wavo vakuzama kuda kutorera mapurisa magadhijere pfuti kuti vakwanise kubuda. Ndo patakagumira ipapo. Saka regai tichipinda muepisode 3 tinzwe kuti chii chakaitika. Ndo pavakabuda chaipo here kana kuti zvakazoramba zvakanyatsokufamba sei. Aiwa ndidi kukupedzerai nguva, ngatipinde muvhidhiyo. Saka tasvika kuChikurubi Maximum Prison, vamwe takapinda motikari, takapinda nemota tikamhanya tikaenda kugedhi nekubva kumabvuku rekuseko ndoka takamhanya tikanodeployerwa ikoko. Takabva tanzi imi muchiburukai pfuti dzenyu ibvai maita raini makabva apa makakomba munobuda uko kukamombe uku. Tikapfuura nepakabridge tikatendera tikakomba ndakamombe. Vamwe vanhu vakauya vakanokomba kubva kuChikurubi Maximum tichisangana pane dhemu riripo ipapa. Ndingati pane 2 madhems aripo, but dhemu repakati ndo ratava takakomba bozi. Takabva tapinda mukamombe, pane kumusha kwamai vaMugabe kukamombe kweko. Takabva tabvunza vasaka vanhu vemukamombe vakati patanzwa pfutukurira taona vasungwa isusu, asi vasungwa vatiza vaitanga vari kuya kunoko. Saka vaona kuti kunoko hakuike ndobva vadzokera umbo mukati umo. Saka vanhu vakafunga kuti kunyepa, vakafunga kuti pamwe vasungwa vavigwa mudzimba imwe vanhu ndobva vatanga kupfurura dzimba sofo vachipinda mudzimba vachitsvaga vachisecha. Vasungwa kwanga kusina ikoko. Saka zvainzi vasungwa vadzokera kupi pachisango icho chiyacha ndoma vadzokera pakadhemu muchisango. Saka vasungwa varipo ipapo bozi makasira kureacta imimi tikati saka iripo vasungwa varipo paarea. Saka isusu takabva takomba area yese takabva takomba. Saka inini kwandanga ndakamira inini nandakamira pabridge ipapo, bridge rinoenda kuSecosmend ukabva pagedhi repaMaximum kumaincinerator kweko pane gedhi riripo, ukadzika kuzasi kwacho pane kabridge karipo ipo paya. Saka ndopana ndakamira nandakatomira naumwe mbuya anzi mbuya ndakukanganwa zita rawo mani vaive shefu. Nandakatomira padhuze navo ndikamira neumwe blazi ainzi Katsatsi, aive muwo veteran ainzi Katsatsi. Katsatsi aive nebrain gun, aive nezigani zihombe riya rekuti unoisa magazini yacho nepamusoro rinokurura iro riya. Saka tatakatomira paya vanhu vakati ngatisechei, ndobva tapinda kusecha.
takapinda tikasecha sango riye rese, takarisecha tikabuda uko hapana munhu watakaona, tikadzokera futi hapana munhu watakaona. Saka ndakasvika ndikamira pana ndakamira paya. Pakabva pabuda nyuchi patatakamira isusu, vanhu vakarumwa, magadhi akarumwa ipapo, tikatiza. Pakabuda nyuchi idzodzo katsatsi akabva ita inonzi AD, accidental discharge yepfuti. Apa mukati memama nemasapoti nemagadhijere vanga vachisecha, bozi pakabva pasvika presidential guard, pakasvika support unit, pakauya Air Force of Zimbabwe nemahelicopters. Saka takabva taita joint operation yekusecha. Patakarumwa nenyuchi, katsatsi akabva ita accidental discharge achikurura brain gun yake ichirova matombo ekuti masapoti vanga vachipinda vachireka. Masapoti akatombochema akati, "Uyo mwana mukatichera wenyu anotoraya." Apa veteran ari kuita accidental discharge yebrain gun. Akabva atorerwa pfuti zvikanzi mupei green gun, tora iyi brain gun haagona kushanda nepfuti. Saka ipapo masapoti akapinda vakareka. Masapoti apinda areka, vakabva vasvika pamatombo. Paive nematombo, takuenda kukantini. Pane zvimatombo zvimaruvare zvazviripo. Saka pane musapoti 1 akati, guys, uyo muti wamuri kuona wakamera padombo, haumere padombo muti uyo. Haumere padombo. Something wrong. Saka vakabva vave so focused pave nemuti iwoyo. Ndobva vakureka vachienda ikoko. Saka pavakareka vachienda ikoko, uyo musariri anenge akaona kuti ndaonekwa panapa. Ndobva asimuka akuda kutiza. Saka paakasimuka achida kutiza, akabva apfurwa nemwe mugadhijeri ainzi Chimbadzo. Akabva aridza pfuti, ndobva amupfura. Saka kumupfura kwakaita hana kufa, akadonha mufesi uya. Adonha, saka vanhu vakabva vafunga kuti sezvo ane pfuti, vakabva vafunga pamwe atora cover, saka is going to fire back panapa. Saka vanhu vakabva varara, kukwata kurara pasi vachitora cover. Saka aikomanda support unit wacho yeye akabva apa signal kuhelicopter. Helicopter ibva yasimuka uko. Saka helicopter yasimuka yakauya ikahuvha pangadonha musariri. Saka iye pakaona helicopter yakasimuka akada kutiza. Vakomana, ndopa ndakaona kuti helicopter iyaya usaidherera. Yakabva yaridza pfuti, ndakangonzwa pfuti kuti brrrr. Ndobva yati kupu. Ndobva yaenda kunomhara. Yamhara ndakanzwa pasignal kuti endai munonhonga. Endai munonhonga. Saka vanhu vakabva vasimuka masapoti, ndobva vanosvika paya. Haanga bvarurwa musariri nenyere. Zvekuti haakupona pabasa raingoti. Saka takabva taenda tatakura board. Takamutakura asati afa in fact. But anga akutofa. Zvozvaona kuti munhu ari kutofa. Abvarurwa nehelicopter. Ndobva tamutakura bva tamuburisa bva musango muya. Tikanomisa kushedi. Saka time yatakamuburisa inoza kushedi, kwai kune motikari yearmy matakasvika tichimuisa imomo. Tamuisa imomo, vanhu vakabva vave neconfidence manje masikatiwa zvikanzi no guys, vanhu varipo apa because uyu 1 tamuwana. Saka kwasara vangani? Kwasara 2. Uyu Mariko Nguluwe paakatyoka gumbo, vakamutora back into the prison. They took him back to the prison. I was not there. They took him back to the prison. Saka kwasara Chidhumo naChauke ndo 2 vanga vakutsvagwa. Takabva tareka futi tikachipinda matombo mese, hatina munhu watakawana. Saka vanhu vaive neconfidence dzekuti vanhu varipo panapa. Takasecha helicopter ikauya ikasecha. Vanhu vakati I don't think kuti ava 2 vachiripo vanenge vaenda. Zvikanzi na officer in charge, zvikanzi paiona officer in charge aive painzi Kadembo pachikuru maximum. Zvikanzi pisai sango eri. Bozi mamuri muna August ka. Zvikanzi pisai sango. Ndobva tapisa sango rese. Kusvika pachena kuti mpu musichaone kuti muchiona wakutoona kuti vanhu avo kupi sango rese tapisa. Tapisa sango rese, takatanga futi kutsvaga. Saka zvakaitika ndezvekuti pakatsva sango, Elias Chauke ave muti. Ari muti imomo akadzika akazviparanga nemadota zvekuti ongosingachamuoni kuti munhu. Ndobva anokwira, ndobva abata muti kudai.
akabata muti kudai ende hapana imbofungidzira kuti munhu anga ave muzimuti iroro. Zimuti ranga rakasvibirira. Saka helicopter yakahuvha. Helicopter inenge ichitanga inofuridza akachidai muti unenge uchidai so. Muti uchidai. Saka yakaenda pazimuti raive naChauke. Vasvika pazimuti raive naChauke. Helicopter iya saka Chauke akaita mistake yekuti akabva asimudza musoro kudai achitarisa kuhelicopter. Saka vanhu vakari muhelicopter vakaona maziso ndobva vapa signal kuti munhu aripo panapa, pane munhu panapa. Saka takabva tamuta move in kuenda kwave naChauke. Saka tasvika paya vanhu vabva vamudadzika shamwari ndobva ajamba kuenda pasi apa anga asina kupfeka. Ndobva magadhi atanga kumutsika. Magadhi vakamurova. Akarohwa zveshuwa because ipapo vanhu vaitoda kutomuuraya. Nenyaya yekuti vakanga vauraya mugadhi. Saka vanhu vanga vasina tsitsi vanga kuti amaya rovai mubhanditu. Saka Chauke akarohwa ipapo. Saka nguva yairohwa Chauke ndonguva yakabva yasvika Emerson Mnangagwa ndianga ari Minister of Justice. Akabva asvika Emerson. Akatofamba akauya akati ari kungorova munhu iyeye chete ndiri kumudzinga basa. Saka magadhi vakabva vatya ndobva vamusiya. Ndobva atorwa ndobva akandwa mumotikari yearmy ndobva vaenda naye kujeri. Vaenda naye kujeri takasara taane confidence kuti Chidhumo tinomuwana panapa. Saka takatanga kumiti yese matombo kuita se mumvura. Tairidzira pfuti mvura. Vanhu vachiti hari mvura. Helicopter inosecha inofuridza nemvura. Chiti pu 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 pu. Mudhemu yeme vanhu vakaridza pfuti vanhu vakaita sei vakamushaya. Saka tataneta manje. Urikuona because takaspenda the whole day tripo. Hatina chatakambodya. Takangobva kuseni tanwa cup 1. Saka takatanga kunzwa vanhu vari kuigirwa sadza, vari kuigirwa chikafu. Chikafu chikauya vanhu vakadya. Isu takashaya chikafu tikapuwa makoko. Tata kudya makoko. Ndopa taiseka nabhururu wangu anonzi Mpezini. Tikati iyo Mpezini, do you still remember that day tata kudya makoko? Makoko esadza chaiwo. Ndopa takaswerera tichidya. Urikuona vanhu vakati no, I think we end up. Takasecha mumvura mese. Saka ini ndakabva ndaneta manje ndobva ndanomira kumain gate. Ndamirawo pamain gate paya. Vanhu vari kungoridza pfuto, vari kungoridza. Waitozwa nyere dzichitodonha makumbo. Vanhu vanoridza nyere ndau, vari kuridza pfuto. Recruit kanga tired. Pfuto dzakangoridzwa. Vanhu vangoridza, vari kuridzira muti, vari kuridzira mumvura. Unoziva kana ami yakatozvishaya kana akomana vanonakirwa. Vakangoridzwa nemagreen gara hapana aida kudzoka nenyere ipapo. Unosangoti ndaneta. Saka ndakanomira kumain gate. Ndakamira pamain gate. Ndakanomira pamotikari yeZBC yakabva yasvika. Yaiva naTichaona Swanda. Tichaona Swanda aivepo pamotikari ipapo. Saka tingosvika Tichaona Swanda pfundo dzatorizwe pakamhanyiwa kani. Ndakaona ticha achizvikanda. Ndakamuseka mumwe musina sangana kati ndakakuona uchitora cover iwewe pachimochijero chipiuja chenje kuZBC chenje. Akabva vanhu vachitora cover paiputidzirira. Vanhu vari pamaonekwa Chidhumo aonekwa but anga asipo. Saka takabva tanza kwasviba hatichaoni. Saka call off search anditi vaitwa called off. Masoja akadzokera. Isusu tikadzokera kumabarracks tikadzosera pfuti. Saka takabva tarara. Unoziva kuti usiku ndiko kwakwa kunoedza here. Pakabva yafoni zvikanzi pane mubhanditi aonekwa asina sheti, ane pfuti, akapfeka shoti chete, achikrosa Actuous Road achipinda kuenda kuCleveland. KuCleveland kuye kumabvuku eko ndo kune range, Cleveland range kuyakwe. Saka ndiko aonekwa achikrosa achienda ikoko. Saka vanhu twamuke usiku zvasichaiti. Takazomuka kuseni takunzi handeiwa komana mubhanditi akaonekwa achipinda Chidhumo. Saka ndiChidhumo chete anga asara. Because Musarira anga aurawa. Nguluve anga abatwa anga ari mujeri. Chauke anga abatwa ari kujeri. Kwasara 1 Chidhumo. Saka takamuka kuseni. Kubva tamhanya kwaMwari kubva tapuwa pfuti. Ndobva kwaya rori maBedford aya. Tikanzi Bedford ndo motikari yamuchashandisa kuenda kupi ikoko. Saka muchapfuura muchitora masapoti mobva maenda munooperator mutsvage munhu. Saka munomubata because hakuna kwaaenda. Aonekwa achiyambuka kuti azofunda kumasasa kweko. Ndifunga kuti akayambuka. Saka arimo muchisango icho chiyachi. Tikati iri bomu. Driver watakapuwawo kana kuti aidzidzira kudhiraivha kana kuti aipanika chii ameno. Takabva zvakanaka
patraining depot pachikurubi vatanopinda musupport unit tamusupport unit takutora masapoti nemotikari yavo driver akutadza kurivhesa apo paya vanhu vakati driver kutoboboika nebedford kutotadza kurivhesa vanhu vakati pamuda arongopanikawo zvake vatatakurana nemasapoti edu paya vatabuda vatarova mabvuku road inoenda kumutare road yayi tichibva pasi kuseko tichienda kumutare road makunosvika kumutare road pane churu chiri kuleft so pachakaita chichuru pane zvimatombo nechini nemiti ipo paya driver wedu uya meno ndakatadza kunegotiata kv iyoyo sei akwira churu driver apa uzati motikari yakazara marecruits apa laki ndakagarawo pasi andiri kuona kupu takwira churu chachiya saka takwira churu chachiya motikari yakunoburuka muchuru muti uya wakabva haka vanga vakamira vese vakaroverwa pasi pakakuvara magajeri akakuvara ipapo pakakuvara shamwari yangu ainzi Amosiravu nave nemushamwari yangu Mpezina aivepo pakabva pafa mugajeri ainzi Murashiki nemumwe ainzi Nhema umwe mupana ainzi Nhema saka sheti yandakapfeka iyi inopfekwa nematrousers anonzi masandy trousers saka anga akapfeka sandy trousers Nhema unoziva saka motikari yepa yakazonokwanisa kumira paka vanhu vakakuvara ipapo takabva ndakabva ndajamba bva ndamhanya saka ndindakanosvika pana Murashiki mufesi wedu Murashiki ainamata cheche ZCC yayi angabva nekubulawayo ndoanga achishandira kunana Kamel saka ndakasvika Murashiki akarara akadaiso pasi akatasa mudenga maso akangobuda kudai akatsemuka musoro akanorovera pasi akatsemuka musoro brain dzikabuda nepanapo saka ndakanosvika kumubata so munhu anga atooma masapoti akamhanya vakati guys uyu munhu wenyu afa saka hapana chekumirira uyu Nhema trouser rese ranga radyika raita sei rabvaruka trouser saka mapurisa akati hapana chekumirira because tongosiya one munhu anenge akachengeta board kuti vamwe vanoziva kuzotora board saka takabva takupa mazimuta tikavhara road vatamusiya bhururu wangu akafa ipo Murashiki angofa angodai futi yake ingori paside ndobva taproceda kuenda kubasa saka takanosvika tikabva pa10 off mabvuku paipai kunosvika kuJegas Masasa saka takabatana kubva army masoja akauya prison police takakomba paya tikafamba waifamba une area of search yako yoti waitasvati apa hapana munhu waitanga uchatasakana nemumwena takasecha area yese tikareniseka sango rese rera chidhumo panga pasina anga arwa pasi saka adaro takabva taita call of search kanzi ngatizokerai ichi kumabarracks rabasa remapurisa nemasoja pamwe dzimwe nguva kuti vabatsirane kutsvaga isusu tiri pamatrainees marecruits andei kutraining saka takabva tadzokera kumabarracks todzosera pfuti dzedu paya topinda mubaraki uzava tangonetawo apa mumwe wedu afa Murashiki vamwe wakuvara vamwe waniswa kuhospital unoziva murari chaiyo chaunga wava very down our morale was so down because we had lost another prison officer paaccident iyoyo and some other prison officers vakabva vaita se vakuvara saka takabva tangogara paya tichitraina svika taenda kubva tanoviga mumwe wedu bva tazodzoka unoziva magajeri anga ane hasha saka pakaescapa chidhumo achiescapa ndo pakabatwa Masendeke regai ndikutaurire chidhumo achiescapa Masendeke achibatwa kwakabatirwa Masendeke kupfuura kunana Chipunga Bheira kunana Chipunga Bheira bozi Masendeke ari kunzi akaenda kumusha kwavo kunorobha arobha ndobva arobha baba munini here baba munini vake here ndobva amutorera TV nezvimwe zvinhu at gunpoint ndobva amuti mudhara iwewe ita sei chindiperekedza mudhara yakamudrive akanomusiya kunana Mount Selinda saka Masendeke anga abatkala TV nezvimwe zvinhu zvaakatorera mudhara wake uya ndobva yambuka kupinda Mozambique because hakuna kunana Chipunga Bheira hakuna border kuyako saka angopinda nemusango achifochoma achibuda kwaakuenda munyama wakaita Masendeke kuti azobatwa akasangana nemapurisa ekuMozambique kuma 1997 ukaona munhu ane color TV kuMozambique zvaiyera kuti munhu akawanikwa ane color TV so mapurisa vakangoraisa concern kuti hano uyu munhu ane color TV plus ane zvakawanda wazviwanepi
saka ndopa akabva abatwa kanzi tione mapepa etv yako. Kana waitenga kuZimbabwe unofanira kuva declare tione mapepa acho. Saka iye anga asina mapepa etv, yanga iri color tv. Ndokubatwa kwakaita Masendeka akabatiswa necolor tv nemapurisa. Vamubata ndobva vaenda naye kuchipunga bheira uko, ndobva vanomuvharira. Vamuvharira akati handisi Mozambican, ndiri muZimbabwe. Saka mapurisa vakabva vati chi aleta ichi mapurisa ekuZimbabwe kuti tine munhu ari kuno watabata panane color tv nezvimwe zvinhu zvaanazvo. Saka we suspect kuti munhu imbavha. Saka mapurisa akabva auya masapoti. Vakasvika paipai ndobva vamutarisa, vakatadza kumuziva. Unozara anga asimba Masendeke, but they couldn't recognize that this is Masendeke. Vakasvika paya iye aramba akuti handisi muZimbabwe, ndiri muPutukezi, because aitaura chiPutukezi. Saka aitaura pure chiPutukezi. Saka abva ataura nevanhu vaye vakunetsana vakutaura chiPutukezi. Saka iye akabva ati mapurisa vakati no hatifunge kuti muZimbabwe, because he is speaking pure Portuguese munhu, haasi muZimbabwe. Saka mapurisa akabva vamusiya ndobva vadzokera mapurisa eMozambique ndobva vamuvharira manje kuMozambique kuri anonzi mapolisia. Kana wakambonzwa varume vanonzi mapolisia vekuMozambique vaiva havazive chinhu chinonzi mutemo varume vaya. Kana vachiinvestigata nyaya vanorova nemipini yebadza. Unonzwa mipini yebadza, mboma zvayo ndozvavanopwanya nazvo vachiinvestigata nyaya. Saka Masendeke anenge akaona vanhu vakarara vachipondwa nemipini yebadza kunzi titaurire wewe. Zvakambomira sebhobho vachipondewa nemapolisi aya. Akabva aridza mhere Masendeke akati aiwa ini ndiri muZimbabwe guys. Zvikanzi kana uri muZimbabwe ndondwari. Ndobva vadaidza futi mapurisa akanzi come back. Munhu wenyaya muZimbabwe enu haasi muPutukezi. Zvikanzi muZimbabwe ndikanzi takuranai naye muende. And then munoona kuti akazviwana upi zvinhu zvaanazvo. Saka vakabva vamutakura ndobva vaenda naye papolice station. Ndobva vari papolice station ipapo someone recognized him. Masendeke uyu tabata taraura. Achibva anonzi Masendeke adzotochena paya maoko nemakumbo. Otorwa maleg iron paya otodaidzirwa mutare over mutare tomhanya. Totoona hanzi Masendeke abata. Zvakaoma. Kana uchinzwa nyaya iyi unogona kufunga kuti ifirimu kana kuti idrama, but zvakatoitika in real life. Hey, pakaipa vakomana vacho vaitove nenharo dzaitove nhumbu dzemachokwadi. Aiwa, vhidhiyo iri ndarikatira nenyaya yekuti kune vamwe vasingadi kuona mavhidhiyo akarebesa rikazonyanya kureba. Mumwe haazofari, anokasika kubvisa nekubhoikana chero rikanakidza sei, anenge asingadi kuona chinhu chakarebesa. Saka episode 3 yagumira panapa. Ngatisanganei paepisode 4. Bye bye.